Paritani babanja. Wakati kumushako mapho. Ndimuna ukafiti mene amoni. Ndimi muna ukauroyo wa amoni. Tinaye. Ndikayangana nganiani mpaka chisoni machi kwa dayambira. Ndakacherechedza nhau yenyu vazukuru inonzwisa tsitsi kwazvo kubva kumavambo kwayo kwayakatangira. Mumbavara? Muri kunzwa shoko rangu? Ingane yakwa ino kuti kufuka kana kuwara mukaitirani. Nhau iyi ave kwamuri ndimi muchava nesarudzo kuti muchada kuti zvifambe sei. Mumbavara? Manzwa rudare. Chakuyamba ndifuna kungoti geje nawe amoni ndio fitwa ndapata lero. Chekutanga ndisuda kutenderera ndoda kukudurira ipachena kuti amoni ndiwe muroyi anohuroyi unetsa mumhuri. Ndakubata. Una magani? Une nharo here? Handina nharo sekuru. Kazi timboyangana napeno tingoona kopi yako. Zvakanaka ndingatimbokucheretarisana newe tione huso hwako. Uri tani murabanja? Wakadii hako amoni? Tiri kwangu sekuru, makadiko sekuru. Paritani babanja? Wakadii pamushapi pautorapa. Tiri kubotatarika tirimo sekuru. Mkazi wako ndubona? Mkazi wako ndio baba. Iwe mkazi wacho? Ndiri pano sekuru. Uri tani mzukuru? Wakadii hako mzukuru? Ndiri nanangu sekuru. Kwani sio tafadhali robona? Anonzi tafadhali ari kupi? Ndiri pano sekuru. Uri tani mpwele? Wakadii hako mzukuru? Ndinokonana sekuru. Paritani pamoja? Wakadii pamusha? Pamusha parikutamisa. Echitopea mnawe chitaonde? Kwanza anonzi tondera ndope? Ndio unapobwera face ina makwakwa? Ndio kwabwera pano nemakwakwa kufesi. Kuti? Para muda anakati rako ile pamwana makwakwa paya. Panguva yangoni makwakwa yeye Kana tunapaswa mshonga pano. Foto rako here usatwapiwa mshonga pano. Kana mzumangeringi kana kwa telefoni. Telefoni ane foto rake panguva yakati zvikwakwa zviya. Makadi akadelete. Makada jara koni. Ari kupi mafoto yacho? Chimboyangana ni mama. Amai chimbotitarisira foto remwana zvangara saka takurapwa pano. Hatisuda kuita zvinhu zvongotaura chete tisingaonesani. Chimboyangana na telefoni. Tarisai mafoto emukomana zvangara tisati tatanga kumurapa pano. Uona Sly mrapaji? Seguro. Sly uona mzukuru wako. Face yake kuiona kapo. Vunza kabaka tanga kwa mna September tanga dada. Face yake nofunga kuiona yakanaka imbo mvunza pakatanga kuya pano na September ndichompa mushonga face yake ngaita sei. Yezo mkubwa. Yange ndikwapo ngeli face nakananzwa nenyoka. Okay. Asikwese kwaifamba singazothi kuva. Asikwese kwaifamba kwesanga singakwasoza zviri kubva kuzvikonzerwa nei. Maiona? Andisikumaona. Ndedza yatarisemu. Sandi makatanga kuya pana pasekuru. Ndichatanga kuya sekuru. Makauya nemukomana. Pandakauya ka? Okay. Ndo maitwa sei? Pandakauya ndakanda netseka kumba uku nekuti upenyu hwacho mukomana anomboita kungarasika pfungwa ndautema vanhu nemapadza. Inini wacho nyange mumba machona nyoka unenge uchingorota uchirwisana nenyoka zvakangowanda zvezviitika nyange wakarara so unongozwa kuti wakatora sezvinhu kwamapinda munhu unotonzwa kuti munhu atsika kuti chii. Ukaregedza kutomuka ipapo kana kuti ukada kuramba wakarara unotonzwa kuti akubatwa ndigone kutorarwa chairutwa mukadzi. Uri kuwedzera ropa? Ndakawedzerwa kairi zvakatotangira kumashure chaiko pandatangira pamberi apo seko. Zvakatangira kumashure chaiko. Apo pandatoenda apo patopamberi apo. Patopamberi pakataura? Zvataura ndezvekumberi. Kune zvimwe kumashure kusekuru. Kwangu kwakaisati sei kumashure? Mashure kuzosana muchidimbu. Sekuru zvinorwadza sondaseka kuti yawanika sekuru. Yawanika uya naye onewa. Uya naye tona iburitswe foto yako zvawaiva. Yo yafuka pa side pajapo. Yafuka pa side pacho. Fuka pamberi pa TV yapo. Fuka Ikuoneka ile fuji. Alright. Zvatinoita unozonditumira. Chirosembera zvozo itai. Mira tu. Kana utora picture wozo itai. Tora namba dzangu ipapo. Uzonditumira. Asikani maizere kuti ndachoka kuna amoni. Asi nhau yamai yaikutambudzai pakurarama kwenyu kwamaita maizviziva here kuti mishonga yakabatwa naamoni?
Pakutanga sekunda ingosuspecta kuti munhu uyu anogona kunge aine chimwe kuburikidza nezvaaita pakugara kwataita. Zvinhu zvaaita zvachona zvakava zvisinganzwisisike zvokuti chero ukapinda muchipatara kana kuti ukasununguka apinde muchipatara hatere. Saka zvinhu zvandaingosuspecta kuti chii chinomboitika ichochi, chero mwana akarwara hatere handizivi kuti zvii zvaitika, asi ndaitongozvisubspecta kuti pane chimwe chinhu chiripo chete. Tisingari kumaliza tembo. Amoni ngataure. Amoni. Tauro munemo mashonga yakabata nezvikuitika zvese taure basi ngote wane gaga. Zvipere. Indasiyana dzimunganga dzadza kumayana pasi dzakuita sei? Pamusorese kuti iwe chakutanga kuchidziriwa kuvhunduka. Chekutanga uri kuchisidzirwa here kana kuti uri kupenga here kana kuti uri right? handisi kutyisidzirwa, ndikutaura nemwoyo wangu. Taura tono kuti zita rako na senemu yako na gore rako raudaberekewa nako nemakore mangani. Ini ndakaberekwa 1954. Unonzani? Tonzi Amoni Muvhuti. Yeah. Chii 1954 wakura waita sei? Taura tindokubata kwaita. Wakura ndauya mudhorobha. Kada kutanga kutsvaga mabasa. Tine murume wandakanga ndichisenza naye, takapinda mabasa pamwe chete. Mukomana uyu ainzi Zomuchezi. Waingobiriwa? Mukomana ndiaitoba. Pabasa patiasenza tese. Saka iye ndokutiyo manje rimwe zuva ndokuya neumwe murume ainzi White takanibvudzi chena. Vaya vese zvikanzi shamwari yangu iyi. Saka ndobva tatorana iti akangoti kuti shamwari. Ndokupinda ndikumahotera tese zvikanzi nokusiya kusezveni ngiri uyu mukomana uyu wataisiza naye Muchezi anga ine mota, zvikanzi nokusiya kumba kwako. Saka pakangoita svondo rekutanga rechipiri ndo kwakune pati kubasa kwedu murume aibva anzizouye topedza Friday na 2 iwe wouye tozokuenda tese kuhotera. Murume ndo pakasvika indandiri stromeri pabasa apo ndakatogara ndiri pagedhi. Murume yawe White ndobva asvika akubvunza zvikanziso apa musore ndikaone here murume anonzi Muchezi. Saka Muchezi vacho akabva angona nepahwindo zvikanzi aibva angoti anoita kwandiri zvikanzi muregera gare. Saka enda kusvoti ifriend yake woka iwe. Saka taenda kuhotera vanhu vakunwa hwa muhotera mwema zvikanzi iwe kuramba uchisungiswa kubasa uchinzi ndiuri kuba. Hausi kuba iwewe, ari kuba ndevava vakomana ndakavaitira chi? Ndakavaitira madhiri mushonga indiri n'anga. Iwo kana uchida ndinogona kupa futi chimwe chimudzi faka zvandakati vakomana ava. Unogara chimudzi nangu dai pakabiwa varungu vanongopfurisa maziso pamberi pako havatauri newe. Ndikati kana zvakadaro handiti muna ndikungosungwa kaini kana kari kamudzi chete akata nebasa rese ndipei zvikanzi unokasa muhomwe akafane kurasika. Zvino ndaitobhakachengetedza ndakachengetedza bye handichakaoni. Ndakazopedza ndakashaya manje ndikasaka kanhu akakaenda kupi. Zvino aindinetsa manje kuti sezvo ndakapuwa kana iye munhu uyo handichamuona manje ndobva ndambopfuura nekumba kwacho zvinzi akafamba trip kamudzi kakarasika. Ndozvandaida kuti nomutaurira kakarasika. Ndopandakapedza mwedzi utanga wechipiri wechitatu ndobva ndazoti aiwa no apa pachi murume uyu ndopandakabva ndangosoti kana kakarasika akasina basa. Ndo zvakaita pfungwa dzangu manje. Izvo handichaziva kuti kamudzi kakutoshanda nini manje. Tagara paya ndopandakuti inini handichanyatsonzwisisi manje breni dzangu mudumbu musana handichanyatsonzwisisa manje kuti chingave chii. Handichingoti pamwe zvandomboenda kubasa nebhasikoro mangwana ndoti bhasikoro. Asi paudapiwa mushonga mazita evana wakanyoresa ndiani nani? Paudapiwa mushonga pamazita evana vako wakanyoresa ndiani nani? Ndakanzizo nevana vangani ndandichine vaviri pano. Ani nani? Ndafadzwa naTonderaiwa. Zvikanzi mukuru ndiani ndikanditafadzwa. Ko wechipiri ndikati Tonderai. Zvikanzi uyo tafadzwa uyo anenge atikura anozvisenzera nemhuri yake. Uyo achiri mudiki uyu ndiye achakusenzera nokuti unenge wakura. Saka handina kuzonzwa ipapo ndobva zvapera zvakadaro. Kuti ndichibvunza ini ndaingoti kuti nonga kungobvunzawo semunhu watangonwa naye wawa. Saka ndopakatangira nhau idzo manje ipapo. Uyu akatogogara kubva kwese papa kwakurungweto wake ngiri marwariro emwana wanga achikokurawo chikuita maoni ofu. Ini handambozviverenga izvo mai vacho vaingoti kuti mwana uyu muri kumonda sei chikoti ari right ko muri kumonda sei. Nguva yese chikuti ari right. Uyu tafadzwa anamboita problem. Kuzosvikawo zvazobatana naye kunaiwo mai. Komiko
dzamakapiwa pamakapiwa mushonga. Amai vaita sei? Alright, chimbinda nyaya ngikokodza mushonga mikaenda ndichi. Ayo ndakutorera nekukurwa apa ndatobva kune uyu ndakutoita kuna mai urwere hwaofu. Tati musati maenda kuna mai urwere ndiko dzamakapiwa. Nekuti pane pamamutaura kamajamba nyaya yekunyoresa mazita sekura kakuti makanzi nyora mazita ndei makabva mati mazita. Pamakapiwazve hamuna kupiwa mhiko here nemunhu white head? Akati chengeta mushonga iwoyo unogara nawo pese paunongori unenge nawo. Zvino patakazongozofunga ndakambozvitoro izi ndikangoti sezvo akataura kasi kuti vakomana ava kurarama kwavari kuita uri kuona chimota dzakatitengesa. Wakapiwa mhiko, taura tinzo zvisade kutenderera, taura mhiko yadapiwa. Haina sekuru sanditendere taura muko wakapiwa. Makangano. Alright, kochaita kuti musaende kuchipatara pazvarwa mwana chi. Kana mwana arwara aenda kuchipatara waisati vasingati chi. Unopiwa mhiko yekunzudi. Zvaingonditisa usimbe. Sekuti kuita usimbe kuti ndinokuti anozvarwa mwana. Muzokoro taura chokwadi mhiko yako yanga iri yei. Yekusada bata vana chechere, yekusada kutenda panoungana vanhu here, chii chaiitika apa mukare? Yekusada kubata mwana vacheche aiwa. Nonga kwakuri kuti nzizochi panenge pafiwa aufani kusvikapo kana pakaungana vanhu aufani kusvikapo. Ndiwaiti takadaro. Ndiye akazonditaura izvo ndatozifunga. Mati ndiye anonzi Amoni. Mudhara akangwariso. Mukumunzwa. Wakapiwa mhiko dziko? Hapana. Ndakazonzi usasvike pafiwa. Kondomhiko. Handiti ndazofunga. Ndazofunga zvakanditaurira. Ndakatazopangano. Kuraini kochaiwarisa mukadzi chii? Chenda pakupanishini zvako chaiwarisa mukadzi chaiva chii? Mudzimai akatanga kurwara. Ndokurwara. Akarwara nemishonga yani? Akarwara nemishonga yani? Nemishonga yangu. Okay, yani. Nemishonga yangu iyoyo. Saka nguva yese panga achingorwara achienda kuchipatara, Iwe waifungei yacho uri achienda kuchipatara? Uzati ndiwamuwarisa, waifungei? Ndaiti zvichapera, ndangomupindura. Okay. Saka paizvozvo mishonga yawasisakwanisa kubata iyi ndeyechii, yakamira sei? Yandisiri kwanisa kubata. Mushonga wako waukaromba uyu hanzi chii nhasi uno? Chikwambo. Chidai marani? Chakamira sei chikwambo ichi? Ndecherudzi. Chikwambo rudzi. Nhasi uno kana tikachitora tikatiisa tichiona mucherechedzo wachene chii? Chinenge chiri chechirume. Ndicho chiri kumba? Ndicho chiri kumba here chikwambo? Ndicho chiri kumba ichocho. Kana chiri kutaura gondo ndakashini? Urikutaura kuti chikwambo ichi nhasi uno chachigondo waturuka here kana kuti? Chachigondo. Wakapedzisira kushandisira ndiani pavana vako? Waukapedzisira kushandisira chigondo waturuka chepamhuri yako ndiani? Kana kuvaroora? Kana kuvaroora, kana kumwana musikana, kana kumwana mukomana, kana kumudzimai wako, wakapedzisa kuchishandisa kunani? Ndakapedza kushandisira kumudzimai. Saka mudzimai wangu asamuro afika kurwa negondo? Saka mudzimai wangu usisaite bonde naye feya iwewe here, wanga wakumuitisa bonde nechigondo waturuka chako ichi here? Hongu ndandisi kurara naye. Kuvana vako wakaita ndiani nani? Kupa vana vako ukashandisira chigondo waturuka ichi ndeupi neupi? Ako vana vangu hakuna. Saka pana ngati kutaura kunyeba. Saka hanya sekuru kunyeba. Kunyeba. Nekuti kuvana vako varipo ukashandisira chigondo waturuka musikana sei asiri kuroorwa. Buda pachena. Zviri kukonzeswa navani? Ndiani ari kukonzesa? Sekuru Amoni, muri kuona mhuri yenyu yapanapa inawo nematambudziko. Imi makura makatoita upenyu hwenyu. Ivai nemwoyo wekuregerera, ivai nemwoyo worudo, ivai nemwoyo wekuti mugozobata vazukuru vachiuya vachikutendererai muchitamba navo. Munhu anozviita izvozvo ndimi. Munhu anosunungura mhuri yenyu imi ndimi. Handi mazvoni. Anotafadzwa nanatonda upenyu hwavari kurarama muri kuziva. Zvinhu zvakakonzerwa nezvinhu zvamakabata. Hongu muri kana kunge makabata nekusaziva
zvinhu zviye zvapanduka Hello. handi mazvona chipupurai nemuromo wenyu vana venyu varipo mudzimai aripo vasunungurwe munotanga upenyu hunyowani havana kukudhonzai kuti muye kunokuka kuti vazokuurayai dai vaida kukuurayai dai vakanotsvagawo mushonga iwoyo wakaita senge wenyuka vakakudzoserai kwavo inonzi back to sendai chitaurai chokwadika mupupure musunungure vazukuru nyama zvishwashwa tingaiti dare rekuti dai muri vana vati vakabatwa mumaoko avo sekuru amunhu ndabve ndichimbotsika-tsika seuro aiwa ndakanana naye mwana wangu vese nemuroora handi mazvona ndakanana navo vese avo vakurumbotsika-tsika ndizvozvo sekuru amunhu zvinowanikwa ndisatati pamasvika panapaka nepasvikwa nemhuri yenyu ukaona mhuri dzavo kudhonzai kuti baba ngatimbofambai vatambura handi mazvona ende zvimwe zvidzimbowanikwa nanga vachikufamba vachikubata asi kuti vakuti baba zvinenge zvichinetsa handi mazvona vozouya kuno kwatete guru mobatwa ndo paperera nyaya dzacho imimi zvinhu zvenyu zvakazopanduka kaizvi sekuona kwamakaita ndozvakatozopanduka kare ndosaka murume ari panapa aripo pakukubatsirai ndosaka mhuri yenyu yakukwekweredzei kuti murume uyo akubatsirei ndinototenda kuti hamene kuti vakafemerwa vana vasei kuti vasvike kuno kuna sekuru saka zvamuri kubvunzwa nasekuru dai muri mama kutoti bvuu kwete kuti sekuru wako kuti dhei apa wasiya aiyo ndakatamba navo vese ndo vandakapedzisirai vavo nekumuroora ndokandazopedzisira ikoko Muroora yaruwa. vari kumba kwavo Murume yaruwa. mudzimai utapata Kumusha wabva kupi mpwere? kumusha kwaunobva ndekupi Uchiya pano wabva kupi? Park. Ndokaunogara here amunhu? mungu togara tisu South Park. Okay, right. Kuseni mangwana uchauya aika ayatoita siku. Mangwana chi? Saturday. Ndizvo. Saturday. Ndakupa mushonga unogeza for 3 days. Chitatu ya kuseni basa rako chakubvisira zvako kuseni kwechitatu. kwanzwisisa nhasi uchapiwa mushonga kuti unogeza musi wechitatu kuseni uya pano toita kuti unotora zvinhu zvako zvikumba zvive zvizobviswa pano chigonotuluka chako ichocho Kana usingade kudzoka usatambire mushongayo. kana usingade kudzoka mushonga uyo usaubvume kuutambira mungatibatsire sekuru ini handichahuroya handichahuda nondikatasa mhuri yangu indakavayeva kuda so ndinorwadziwa nekutambudzika sekuru zvikuita mukomana uyu ndinobva ndaremerwa asi zvinhu zvacho kuti zvichibva zvazvichisiri kubva ndototenda nekuuya kwavakaita kuti vakazosvika kuno noti izvozvi ndati kusaudzwa ndakadedzwa navo saa chigondo watuluka chiwangosisa chire zvese handinashandisha daka muroora ungozomuboba seiwe unje wakapedzisa kuboba maimai zvese zvandishashida chinenge chandinzara ndandiri kuSouth Africa aiwa pindu rakauti iwo kuti nasisazvire komuroora ukazobobesa mai manje nechimubobo chako ichocho iwo usazvire ukazomubobesa sei muroora iwewe chinomhanya chinongomhanya choga chinoboba cho chajaira saka imakambozvitsvaga here kuti pekunozvisiya kumadzibaba kuna nasekuru ndakatombedza kumadzibaba vanongoti zvinopera zvinopera Ndimudaro kumasowe? Kuchechi? Waitira madzovo akupi? kwakareko kuSouth Africa vari kutoita sekuru kuti vaita Ipapo chiri madzovo aizvozvo? izvo zvindatichisiri kuya kuno kuSouth Africa kumadzibaba vanonetsa kuwana nemajuti edu atetiri saka kuchimusadare kumasowa wangokambotaura kana chibobo chako chinomhanya vakatombondigadza dare ndikaramba Une maprofita asina simba? ndozvandakatonota Maprofita anga ariko ndiani nani? anga ari stage wenzi aivharidzira vamwe ava kuti pakaya maprofita ipapo havaoni noti aivavharidzira noti aito iyo futi aitya kuti anozobatwawo zvake zvanenge achiita Aidhani? ainzi stage wenzi usamaitoonana mina stage wins newe pauroi wenyu ini pandakaramba pashoka hana mbona kura akabva ngonyara dani zvakewo ndakabva nango ndakura makaziyana sei kuti ani zvakewo
kana iwe ukasvika wakabata chinhu chinokuwadza muprofita akatadza kuchiona atokundwa nobva kuzoti hapasina basa iwe toenda nacho pasoka kuti chinhu chako chida kutoedza bona ndinobatwa uchiona asi kubata chinokuteera chinokuteera osayanga asingachione chateera mwe anga asikazvioni ana simba nekuti mukasvika pamasowe pane nzvimbo inonzi kumabhegi pamunosiya mabhegi nebhusu ikoko kana asina kusimba ndombochisiya kubhegi kawo pandobvisa bhusu baibai chinenge chichiteerana saka iye kana asina kuchiona unongoziva kuti hapana mweya panapa saka naye muzukuru wangu saka pamasowe pavavenacho pamasowe waitomboboba vamwe madzimai pamasowe nacho wakaboba madzimai pamasowe mangani nacho hatula mazita awo wakaboba wangani vaimbiri vakawanda vanenge vachikondifarira vachingoti baba mudare ndaizoti uyu waboba naye wezangosvika kufara baba mudare wamurova naye vaitomhanya vachiuya isusu kana baba mudare vasipo hapanakidzi saka kuna kuvaona kumasowanakirwe masowanakirwe manje hatichada akura manje hatichada saka vaivaroera pamasowa ipapo paanenge achikofara newe papa patoita basa pakune kutaura ipo paika pane pachitoita basa pachitoita basa akusekana amoseruka aya baba amoni chazvakanakira muziva kuti kupupura kuti munhusaka ndafanira kuti atuti zvakukusviba vasingatidetse ndinovataurira kuti sekuri chinhu ichi chakundiremere handichachida muri kumuziva here mudhara ende vari kunatsa kujekesa pachena handitika muroora muri kuziva here mabasa ababa muroora hapwa muroora hapo oyu mwana pane mudzimai nemuningina womudzimai okay amai amoni muri kunzwa here towana sekuru ndirikuzvinzwa hangu paningina wamai mukuzvinzwawo ndiri kuzvinzwa nekuti isisi vangu vakatambura nguva yakareba pakuendayo nditorowo kwandaive ndiri ndakaroorwawo zvangu asi ndaimboya ndichiona sisi vangu vachimboenda vachitungisa hospital vachimbadhumitwa vachiwedzerwa ropa vachigara vachinwa mapirisi akawanda vachichotora pamiri vakatombochinja convection kutoita dak saka naipapo tatisingazotiba mukuru vane zvinhu zvavo zvavari kuita nasisi vangu but takazongotangawo futi kutonyumwa kutozonyumwa kwatata kuita tichionawo achiramba achiita chichemo kwatiri kuti avari kumuregererayo bamukuru ndopatakatanga kutonyumwa kuti sei vaine zvivindi zvekumuregerera chiri kuchipatara futi vamwe vasingamuteeri asi changa chakuda munhu here sekuru amoni changa chakuda munhu aipa kuzosveta ropa remudzimai apa aiwa apa handiri kunyeba ini ndindatoshikurumidza kuti chibve kwandiri chasvika ikoko chacho cha mafaro chaishipinza mumafaro chete chaingorwa mubobingi chete mafaro chete kwachachiri asanga kurwara kwaita mudzimai wenyu chaikodzera chii chachaiita ipapo aiwa uku chaitika handiti ini ndandiri kure icho chinenge ndo chinenge chinotambo ikoko kuna adzimai baba vataura baba vareurira havachazvida hanzi ndakura handi mazvinzwa tafadzwa natondi mazvinzwa upenyu baba varotaura kuti upenyu hwenyu hahusi kuvafadza asi kwazvakabva ndokunonetsa handi mazvona kuti chiva chiri vachidzosei vari kutadza kana nemunhu wacho hachawanika kuti hapana achambotaura kana nemukomana aiwa ndakabhiri ndakuenda naye wataisinzana nemota kambani yakavhara iyo akafa kundiziva kuti munhu wacho ari kupi pamba pairoja saka hachawanika kwaane makore handizvi aiwa zvamazosununguka nekuti handi vangamuchema kuti rega ndipinde muna sekuru ndinopedzerwa kana ndipedzerwo handiti ndaachitoremerwo handiti chokwadi aiwa tinotenda sekuru vanokubatsirai aiwa ndinotenda muri kuzvinzwa kamuri yacho pana ane mubvunzo kuna sekuru ini ndine mubvunzo
Vakutaura kwako vakutaura kuti izvoni vanoziva kwavakaenda kuwanikwa. Asi ndakavatarisa havana kuenda kuwanikwa. Una waititi? Havana kuenda ikoko chete vane kwakawanda kwavakaenda. Mubvunzo uri kubva kuna adzimai venyu sekuramu. Hanzi kwamakamboenda waititi hongo ndo wamataura akapfuura ipapo. Panewo here kwamungafungi kuti makamboenda mukanotorawo semunhu wechirume so tiri vavhimika? Andinoona sekutaura kwandaita kuti zvinhu zvakundinetsa kaizvo. Unombota unosvika mune vamwe uchingoti senyaya vanhu vanotaura kuti nyaya kuya kutaura here tokudhaira kwakamboenda vamwe atinoziva. Ndomba ndaenda kuSouth Africa ndokunosanza nemwe murume akasvika nditi muno marimo nyaya yekutaura here arimo murume ndiwo chizioni Kusiripo. Ndikandipedza muzotaura Vanoenda kumberi seko. Tichigara kuzengeza 4 takudi. Vakaenda kuBulawayo. Ndakavarambidza kuenda kuBulawayo. Asi munhu akanga asingashandi upenyu hwababa ava vanambobvira vaziva kuti muchengetwa mukadzi. Asi ndinde vachengeta. Unaenda Bulawayo here? Vaenda kuBulawayo. Ndakaenda kuBulawayo ndadedzwa mukoma wangu. Vaenda kuBulawayo baba. Vakanzwa kana usina mari pereta mari uye. Ini ndikavati ina handina mari. Ndine mari yechikafu nokubhadhara rent. Vakaenda kuBulawayo vakapiwa mari nomukadzi wataigara naye. Havana kunoita mazuva vanofadza vanoita 3 days apo vadzoka. Ndikabvunza ngani madzokerei? Zvikanzi ndangodaidzwa ndikati mama daidzirwei? Zvikanzi hapana. Ndanyarara. Pakangoita mazuva mashoma takatama pataigara tataenda kuti. Paita mazuva mashoma vakamuka usiku vakaenda kutoilet. Indaida kupinda mutoilet ninoona munhu anonoka kudzoka ndinoda kupinda mutoilet. Patera ndikapinda mutoilet. Ndakaona baba wakangogara pachimba songo akatusura maziso. Ndipo ndasvika ndipo ndakazunza kuti kochi ndipo vakanditarisa zvikanzi ndiwe ndandisisa kuziva. Ndipo vasosuka ndipo vaenda. Mazuva maiwayo asati ambopera kuenda kurefu. Ndaida kurongedza mabhurugwa mudhiro. Ndakavhura dhiro ndipo ndaona mune envelope iripo. Ndakatora envelope iyo pandaivhura. Ndipo ndaona mune mabhurugwa angu zvakachekwa kuti pakati apa tora chipedi kudhara taishandisa mapedzi ataitombowacho. Mune bhurugwa, mune pendi, mune pitoti yandandapisa ndichiaina ipapo zviri muenvelope. Ndakatora zvinhu izvozvo ndikaenda kuhanzvadzi yangu ndikati wonewo zvandinoona zvamunoitirwa namufuti. Hanzvadzi yangu akati uya nai mufuti ndizwe kuti chii chaanga achiita ndinombobvira ndaitomufira wakadai. Ndakatora baba vandikaenda navo. Hanzvadzi yangu yakasvika ikamubvunza kuti ko chiichi? Akati ndezvangu. Hanzvadzi yangu ikanditi ndinodzosera zvinhu izvo wazvitora. Ndakatora ndibva ndanozviisa mubhachi make. Zvikanzi zvisiye zvirimo. Zvichasvika nguva yatichazozvida. Ndibva ndazvisiya zvirimo zvinhu zvezvi. Tagara. Ini ndinoona sekuti ava majaya. Ndikira baba. Iwe. Nyaya mabhurugwa akacheka ukaisa muenvelope. Nyaya mabhurugwa ukacheka zvechokwadi ukaisa muenvelope. Okay, ande. Saka ivo vachitaura vari kutaura kuti vakazoenda nehanzvadzi yangu yandambonopira nyaya yemabhurugwa angu. Kuti ndatorerwa mabhurugwa angu akanzwai. Asi vakazoenda vese futi kuF kun'anga. Wakaenda nani? Nehanzvadzi yangu iyoyo manje vabatana vakuenda kun'anga vari vaviri. Vabatana mabhurugwa yako manje? Pamabhurugwa ako handizivi kuti pane mabhurugwa iwayo kana kuti vakanoita sei handizivi. Makaenda nemabhurugwa ekuF? Aiwa. Zvakaitika seku Bomira ukaenda nemabhurugwa ere kuF nehanzvadzi yako? Makaenda nei? aigara ikoko. Paukaenda nehanzvadzi yemudzimai wako ukaenda nei kuF? Makaenda nei? Ndakanga ndine bhasikoro ndandipa basa. Chemukadzi wako chamakaenda nacho chii? Hapana. Zvakanaka taura muzvikusta. Waenda nehanzvadzi yako kuF kun'anga? Waenda nehanzvadzi yangu kuF kun'anga ina hana kunditaurira izvozvo takaenda kun'anga. Akazonditaurira manje su. Anditaurira manje su ndo pandandakurwa nenyoka, ndakurwa nezvii ndichiitwa mubobobo ndonyasa nguva wararwa kana nebenzi cherutoti darara nebenzi. Imwe nguva ndondorarwa nechinhu chine maronda chaicho. Saka musi wandakasvika pakuvadzinga baba. Ndikatora hembe dzangu ndikaisa musuitcase netoothbrush nechiapa chandakasiya ndikavapa ndikavati takura. Saka vatakura zvinhu zvavo ndopavandi zvawandiita zvandirwadza ndikati zvakurwadza asi zvawanga uchindiita hazvina kukurwadza handiti. Musi wachona iwoyo wandapfekesa zvinhu kwakauya nyoka dziri 2. Nyoka yakatanga kutanga kufamba iri pasi pewardrobe ndikati ko nyoka indibva ndazvisumuka ndaipapo ndandichikurota pandamira. Nyoka ndobva ndaiona iri mumaoko mababa ndikati rova nyoka iyoyo. Baba havana kurova nyoka vakabva vairegera ndobva yauya kwandiri. Yatiregera ndakainzvenga nyoka ndibva ndadzokera ndibva ndarara.
ndarara kuda kunyoka dziya dzakayadzira dzatu imwe ndobva yandibata rwoko panapa imwe ndobva yaida kuti ndisunge musoro saka nyoka dziya padzakada kuti dzinisunge musoro ndakava ndataurwa kunzi tora jira red remodrop usunge ndasvetuka imwe ndatora jira ndasunga iwe ndobva wandibvunza wakati chii chiri kuitika ndikati ndikurwa nenyoka handakumbodza ndirwa nenyoka yako makusena achino ndopa ndakavabvunza ini ndikati ko imimi ndiri kurwa nenyoka inobva mumaoko meni chii chiri kuitika ndopa vakanditi inini ndakabatiswa namukoma ndikati wakabatiswa chii namukoma ini zvikanzi pandakaenda kubulawa ipepe ini ndakabatiswa namukoma ndikati sa wakabatiswa namukoma wakabatiswa chii andakaenda kubulawa ndikanotemerwa ari mumaoko mese ndikatemerwa nemumu mese saka ndo zvinhu zviri kunditambudza saka inini ndanzi iwewe undinamatirewo uchigeza magemenzi angu ndikati ini ndiye ndichigeza magemenzi ako ndichinamata inini kuti iwo zvinhu zvibve kwauri zviende kunani anda kushungurudzwa zvinhu zvako ndiyani zvikanzi zvidzokereke ikoko ndikati wakatemerwa china mukoma wako mukoma wako wakakutemerera chii ndakatemerwa zvinzizo une jamba takaenda kune imwe ngaka kurawayo namukoma asi ndisingasenzi sekutara kwavachitaura ndokuita kuti zvidini kuti ndisvike pandau iwe saka ndaenda kubvawa kwacho suva zvanzi namukoma iwe utase 3 years usingasenzi mudzimai achisenza iye kwete ndine kumwe kwandoziva chi kwandoda kuti tinovhunzira kuti chii chiri kunetsa ndobva taenda tisina mukoma tasvika kuya mukoma ndobva ambosikufuura pamba tasvika pakuna pazvasikuzi asi pamba pachide papa maya ndobva tapinda zvakanzi patatodzoka rivhesi tosvopinda papa maya ndosvika pana baba varipo ipapo sekuri kuti svikewo zvikanzi svikai zvikanzi ndokubatsirai nei zvikanzi tauya kuzoona mimbi sekuru zvikanzi zvakanaka ndobva tapinda kamukati tapinda imomo manje ndopakasvika zina sekuru ava mukoma ibva kuti ndauya nemunina wangu sekuru munina wangu ari kubva kuHarare saka munina wangu aita se atambura basa saka ndauya naye kuno zvikanzi zvidikizvo panapa mishonga yesei ega ndikutore dishi kubatora dishi replastic ndokuisa mumushonga zvikanzi vadira mvura zvikanzi mvura iyi kunotanga kugeza iwo mukoma wageza unogeza maoko ogeza kumusi kwako ozora chi imwe mvura kumakumbo opo munina wako oita saizvozvo ijamba chete ndiri vakomana hazvidikizvi ini vandatedziri kudaro saka zvapera kudaro ndopakanzizi naiye right handina kutaura kuti ijamba basa ini unogona kuwana after 3 days pana panombokunetsa asi unofanira kuti utemerwe nyora apo utemerwa apo utemerwa apo ini ndikutedzeraka zvanzizo ndiri ijamba aka ndatemerwa paya oba zvanzizo chi ndokupa nemushonga uchazonogeza kubva mangwana kusena ati pana pati wageza mesoka uzonogeza mazuva 3 ndikati zvakanaka ndaisa muhomwe takubuda takadungamizana mukoma iyo nganga yairi shure ndobva tatifambe futi zvipishana ndonga takangoita 10 meters papa nehejika zvakana mukoma ndakangana zvandatumwa namaiguru wako ega ndidzokere ndiri vataura vangasvikondituka indakamboda kunditeere ndobva tati zvakandimira koinini handi zvangu ndapuwa chenga chikwamira pane kuti ndisikoroteerana navanga vatumwa ndizvozvo ini vatondibatsira ndokubva kwatakaita ipapo ndokuenda kumba ndasvika kumba kwavo mukoma aibva pambana 4 seni achienda kubasa saka ndakasara mumba ini ndina maiguru vakadaroku maiguru ini indakadarochi kwanguku noma ndarota manje ndakaita sekuona mumurume aritaura inini achibvunza kuti naiwe ko mhuri yako akaisiya nani noma ndaurama ndakanyara ini ndikuti iwo ndabvunza iwewe ndati mhuri yako akaisiya nani ndopa ndakati pepu ndioneni hakusi kumusha kuno ndiri kupi ndopa ndakazoti ndiri kubulawayo ndichingomuka iwo paya ndikati maiguru indakutoenda ndakuenda kuHarare zvikanzi nemhaka iyi ndiyanda kutoenda kuHarare zvaita sei ndikati mhuri yangu iri yegawo zvikanzi mukoma wenyu mamutaurire ndikati mukoma wangu handambomutaurira asi munozosara muchimutaurira kuti chi maonini vatenda kuenda nokuti mari yangu ndandinayo kuita yekudzogeza ndokubva kwandakaita kubulawayo chibva ndanguti svike kumba ndasvika kuHarare ndosviko zvakanaka chinyararire wawazopinda mutoereri uchida
Mtoilet ukazoita ukastika uri pagomba. Utatuzira mazi. Apa ndakangozwa kuti ndinoda kupinda mutoilet. Ndobva ndangosvika ipapo ndakutokotsira. Wokotsera pachemba? Ndi pachemba. Ko kana wanga uri nyora dzejamba. Adzimai vakubvunza kuti kubulawayo manga mashedzerwe makati hapana. Inenge iri mishonga iri kutopikisana kaimewa. Yaonekwa kwakatemerwa. Noti ione kwakatemerwa saka mishonga yekuti ichishanda pauri manje. Hauchaona manje. Noti saka usataure. Ndakazi ndezvako. Yeka. Ndominduro kai. Ndakazi ndezvako. Kwete kuti mishonga iri kupikisana. Ngora ngada isobzuru. Nguwa dzedu dzinenge dzati manyi. Toda kumboisira ipapo. Pano yachitatu tukaenda mberi nekutonga wakagara pagomba retoilet uchitei. Naiga Zvakanaka. Zvekada kuti umupe mushonga muzukuru wachava nawo nezvachitatu. Ndichakupa mushonga izvozvi ugere ipapo. Mushonga uchatakura kumba kwako. Anoshandisa anoisa mvura anogeza. Uyu takupa emese pori pamwe chete muchiona. Wasiyana nawakanda nopa wabhurawayo nai. Mushonga uchanoisa mumvura kumba kwako unogeza mushonga iwo handiri. Ya tora ipapo unonzi biri mwangu. Biri ma ya. Unoisa ngambure. Unozoda kuwa zvakanaka. Uyapo unditambira pa mushonga na kutoka kundikupa. Mushonga unoinopiwa vana vese vakagara so kana vanzati wapando kodai wakonai paipa. Angu unoisa mumvura unogeza mazuva matatu. Kana wakuya chitatu utora mvura wewe nawo. Kana wakuya pana musi wechitatu munyurura mushonga wemumvura mako munongo kauroveka oya nawo kuno. Ndokupa vanhu munotora zvinhu zvako nai. Zvakanaka. Upiwa vanhu unoenda nawo kumba kwako unotora zvinhu zvako. Ngatisunungukei zvinhu chataura nai. Zvakanaka mukusununguka zvizhinji tinosununzira musi wechitatu. Zvakanaka usiku.
Baba,